batsire waro. Jana ngani batsire waro. Jana ngani batsire kumwe. Babu tenga kama no. Ati chipi. Gogo. Batsire waro. Ita sekono, anu hakutapeka. Ita se mwani mwani. Indeta seko. Umayo. Elija tungamiri. Elija tungamiri. Anu hakutupenga kuno. Namde batsire waro baba. Anu hakupenga kuno baba. Batsire waro. Elija tungamiri. Hakupenga. Elija tungamiri. Elija. Nabasa kwa ngombe ro. Elija tungamiri. Odi. Kami. Elija tungamiri. Apinde. Mbona kuna ese Kufananga. Men kuri. Elija tungamira. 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 Sering baba. Odi. Sering baba nengwana kuma nengwemte. Amen. Sering baba nengwana kuma nengwemte. Amen. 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 Sering baba nengwana kuma nengwemte. Amen. Sering baba. Baita mas baba. Mas baba demo na ngasi pano ka. Mas baba chita pana pa, matogona madwa mandibatsirawo. Mas baba. Mas baba unsori ndidari kani apa maza. Vana vakandibvunza road. Iko madzimai ndakavaraki. Dakudzoko deso ndikona vanhu vakutopenga mas baba. Mama ndibvunza kuti pamadzimai kana. Aba ndanga zvakaoma ndasvikira vanhu vakutopenga maza. Zvatwana tatovabatsira kapo. Zvaita mas baba. Ava vanhu vanomuka vanhu ava. Yapoto ngotozopenga unopinda musoni bhuzu. Funga wabata bata zvinhu zvamadzimai uku madzibaba. Vanhu ava. Hey. Isi mina matu kudai madzibaba. Zvooneka shuwa. So. Olgosa daro madzibaba. Omuka madzibaba. Muka madzibaba. Tabatsira madzibaba. Hey. Siku. Unepata kara. Tabatsira madzibaba. Hey mzuri. Kono ngozi jamani wa radio ndo. Chenda tu. Ndiwe. Ewe, sasa msika mamchipenga. Mamchitopenga tatukubatsirai. Sekurana nobana. Ana jaira se. Uma totipinza busy. Ndezikuirana chamudori. Akachipenga de. Mimi mamchitopenga takubatsirai. Zukuru. Sekuri membe dzopfeka bhutsu chiri tazvakuta. Sekuri ndamborona. Mpama akawira mukoti sekuri. Takubatsirai. Zukuru. Pega bhutsu tebe shamba. Sekuru as you know me. I'm a trained person chamama. Takubatsirai. Iwe. Kuranda pesa. Simbara mwara tuyabatsira tatukubatsirai tatupora. Takubatsirai. Mamchitopenga. Simbara mwara batita kakubatsirai makapora. Simbara mwara noyapa nemarasa. Aiyo tu. Nai misori. Badura. Sekuru chivitika pana pa njenjani. Baba wako ndo wachipenga iwe. Mimi mamchitopenga. Iwe. Baba wako ndo. Blingi, ilo sio hondo Samsung. Eriji. Blingi 8. Oli 20. Openga. Pana unopenga. Vandopenga andi akumva. Ndinoona unozvidinga kana kachika. Zukurange kumba mani. Sikuenda kumba kuredi. Asi mimi nani neshunga kuzvidinga. Watadzokaro. Asikurumwe chichigwarawo dzoki. Tikuropode vadzoka. Kudzoka. Aitiza. Andi. Akamuudza tumarasta nikombo. Akatuje. Ime Kanobatsirani kile. Zvisacho. Iki zvizvi mutapenga. Ndifungo. Upenga Samson upenga. Azviita. Azvingamboita. Zvingamboitika kuti. Ane birthday ngombopenga. Madunya. Moses jeje ya. Ndambokuza.
Imama ma black label. Bakazolibira mari zvikuru kuti ngachisuba. Zina kuti ngachisuba. Ejika matanga ile. Ona isipo. Imwe yakafi. But futhi ndringi. Uli mana. Iwe. Ona uti. Apa aba mari yangu futhi. Apa izinto ndinokwenza chimimba. Zvinotokwanisa kuti chimimba. Zimasese. Futhi ndringi. Odi. Noisi chiri ngodzisi. Odi iwe. Kwananga. Watonaka. Musukuru wako nodoro. Anda mai huko. Mai. Dore dore. Chibuku ichi. Ibuku the food and drink. Chibuku sichinziro. Ewe. Uchifuro ne wasikuru wako. Zuru maunjerire. Ona kunza. Mambo nachibata zvingi. Ana mufurire. Mufurire kuti tenge chisekuru kuti kuti basifurira mwana unodoro. Furo na sikuru unodoro zvisi. Gogo akudze mnesana kufurira ndiani. Sekuru kakajona sikuru wako jiri sipi. Mwati niwe. Saka. Mosereta uno. Zatu nongwe. Gogo isu zinenzare. Moti zvidoro zvinogutise. Nema. Izo kutenga masupa ya. Kutenga masupa izo. Itoda yuroteka. Guta doro riri kutase. Ngati muterise mpamacho mu. Beba temete. Beba hapo man. Ane sana mboza fuck you bitch gogo. Zuburu mjuma pleza nona chinu jawa. Abo soto suka ma pleza nezuro. Matengere chika. Matengere bana. Mana. Ndita zikuchemere pambapana potati kubikirwa chikafu yeyi. Atozosvora sekuru. Paka mana. Dana kubikirwa pana pana. Ndemu. Ndemu. Ite hashi. Ndara sekuru. Ayo man. Sekuru ndikwaza mko. Zukuru tsikamzoro man. Tsikamzoro zukuru. Ndatika. Karobigirani bana. Karobigirani bana. Karobigirani. Siti deme. Nana ubikirwa pana. Ubikirani. Atichazive. Ubikirani. Raya sekuru. Ubikirani. Ai deme. Moro Arwasta mina yoko. Awa fenas. Amendo ape mpasi. Ayo. Demet. Kotsoka pana pasna shikafu. Firai pap. Imi ndotsoka ndikakumbu. Ndokutaurira nyama dzangu. Arikwazi. Sekumashasha sikaenda kumwa masupa. Mungotogadzira masupa nemzukuru. Sekumsashoreka dora ndumu. Nandina masupa ndotenge. Usakazoitika mzukuru. Pavakayi. Maurafiki. Akarwa na silent killer. Sekuru. Ona. Kurirwa kwachiwanyanya manje muzukuru. Nguva zhinji achindiitisa. Aiwa. Ndambobuda mvura yacho. Ai ngandisiye. Asekuru. Mzukuru. Andi. Mobvuta mzukuru. Mobvuta. Achi mobvuta. Mzukuru nokutemba ke. Bazana kumata. Madi. Sekuru mzukuru. Izo ndakamborowa kaizi. Ndirizo ize. Mvura yangu. Anasema nimboshanyire majanje aha. Mimi sina majanje. Makudoga. Nyazo bongeza hapa. Ngwani kana wani ka. Ati mirindoro nzarikwe. Ya. Akana ali majanje. Atoshi. Ajiri ngozi kumu. Panopenkiri. Mashaji ngwenu. Matanga. Matodhako kanichi black label tu. Andi. Ndaona dadhako nechisupa yeni ndya. Shake. Waza man. Sekuru kachi. Akuni kukatorwa nemakuni. Apana kuwachi. Zvukurwana nako taniita. Atokasunga mbira dzakondo. Ataisi kuri stress ka. Atokasunga mbira dzakondo. Man, I'm teasing you.
Unaona Vai. wewe. Sababu mkate mali ni in truck leo. Bando. Unasema dema. Ngapani. Bachara tikati unopinga leo man. Bari kubatira isu. Ukitambura motenza road runda una madzimai. Audaanza ipenga. Tengo upenga rini. Tatu tengo upenga rini mzee. Iwe utakapenga kote topinga. Wakubusa wewe. Koma. Usete rusha karamba chindisongoreza. Ngere. Acha chimoneso siku. Ali makandudzere kuti kana Iwe. Ukarasa ukarasa mpana iwe. Atitame udaro zitamo iwe. Bana. Wadofira mahara manje. tikasiyema uko kadai. Kasiye kadaro manje. Iwe. Kama ukada nyimbo Bana. Andi. Demet. Wadbatira kupyo. Ichikiyo mpana. Chikati ninge cha bot. Ngati gweture. Andi mani yo kuti wo. Kumarera anga matuta. Ndipeso parangu. Koma. Koma. Kana ukiya upele. Koma. Aku nyara. Nukone. Aku nyara. Nukone. Bana. Iwe. Bana yo tugenda. Demet. Basira nini sokaide. Mario. Demet man. Yembadiro. Kan bukan. Kau zuri apa ya? Kuciku. Nibadiro you. Makasih. Nibadiro you. Kuci. Nasungiwa pana natogala dinesana nawo. Baba nsungirira. Nibadiro you. Dikasih. Nibadiro you. Nibadiro you. Sekarang bacira mai kawan aja nak zoya mai. Awambo enda. Tu suka ada cese manja. Awambo nibadiro you. Pakai itu. Kita kasih mandi kok bacira dia ini kan? Ati ada gati. Betul bang. Ati wanu ya wanu. Awambo. Chika, satu mochi. Aizia. Andi ndokubati rokutofamba izia. Ya. Ari mongo uya kana. Tomuuya aizia. Abo. Totomera tokubati roko aizia. Kozi apo zireva netsa sha. Gara utunetsa. Ati muranetsa rore. Mvura ni mvura era man. Achatombo uya. Ausatomochi mpana wangu aizia. Abo. Tuna kutoita plano izia. Oh machizi. Uvamba. Abo. Aiwa bomuripo. Mazaronge mvura. Teza. Tukuzona cho. Abo. Sakurise. Aiwa. Abo. Kun ndabveka ngikuona mshamba mije ngutasa asi pali kwabiwe. Pale mama madhara so asiyani sungirira so ngari tuso. Mutaya yapi? Mwanga kapeka je blue so. Je blue kwesi. Nemwanga na chibruka je white so. Alright, ono muntorera mvura. Iyo vanhu vanetsa wanzwa. Saka ngatite dhiri. Dhiri mbana rumwana mudikise dhiri chiro kuda nini. Ngati ronge plan yoti tibate kana. Ya bado une point. Totombo wavima. Ya unoda mboshungurudziwa. Gozi vanhu vanetsa munharaunda muno. Vanetsa. Apo romboda plana. Tikatombo wavima ka. Totombo ka. Saka mudoti titeri dhiri racho man. Kana nasi je. Manje nhasi handi kunyeperai. Isu ndiri mamishenzi patonzo uitorera mvura murodhi ka ndikwana itoenda saka zvazvaitozozvita rimwe dhei. Tokose kwasoda titua totsvaga. Umukozotsvaga chimuri tu. Takatsvaga tozoshedzai. Aiwa isi okay memagonesa saka munondiudza pamemabata kozika vadotombowachiswa zvokudaro kana mukaona ka mune marekeni mimowaine marekeni ane matombo. Manje ndatonisungirira. Atonisungirira. Ndatosungira mpana yarosunga. Ndatozosungunurwa kana uyu. Idzi ndedzipi kwezi?
Ndatusangana nazo ipapa panga ndakasungirirwa. Ndachitotenderera nguwa mueriani. Aiwa amba nangu simbisa hawa kweneza. Iwe angachatifira kamwe. Ngachato. Alright ayo. Ndi DJ wedu kwa ndiana watu kwatu record music. Alright. Ungosungiririwa? Aiwa tunowanika ayo tundwa mpona. Wavime. Umaona mamatibata. Very good. Mashunguruzira na ngoma mabata ikoko. Kana utwaura. Kana kutoita upuza. Kama ngazojili unanga mama uraza kadora. Chekuri mne chakonana ndikukudzana. Chato. Wani mzukuru kuchike? Ndasi amani. Ndokudosodza right. Yeah. Tsakuru. Sekumero zoti zikadosodza. Yori chipambo. Sekungari mzukuru. Ndinopera hapo. Ndinopera mzukuru. Inonga ndingadroye mzukuru. Adzina dzokose vindiro chingurumira mundiziye. Chingurumira chinopera shangu. Amurina taekwondo ere. Sakuru ndakatrena kumfu taekwondo changchu. Zukuru wadakufira mara. Ndakatrena na master vainzi Zhuang. Amuziye teta vakakudzaire kuti ndakamboenda kuchina. Ndakwerombere. Isasingamwe masupa kuchina temwa tea. Yangari mukakapka diki so. Kwete kuna zmalebo izvi. Okunokuti kurwa malebo. Asekura imi for the love of chibuku sekura muskona. You see that in that next and Nasinoshanda rekeni. iwe. Apa nasipanofiwa. Kubusiriye. Ndubuze kana Alright. Ndakukwirirwa fulano izi. kwirwa mumuti. Ndakutema musoro nendanzi. Irunda fulani boys. Serioso utoita manje be. Ufana ndotsaka mabara izi. Ufana ndodasi. Unongora. Ari kwirwa mumuti boizi. Ndinga mani. Simona moto. Tanga upire nini? Ndile puti yake. Masi. Ndatuya izi. Hapo. Hapo shit. Uy. Right, namukudze. Ingini ibigwe unopengere. Kwapo zvakudzoka. Yeah. Ndato manye papa izi. Saka wewe unoda. Ya, unoda start izi. Nai. Ya. Makanzo. Ayapo msana wangu ndatoza gogo nti. Chifu di maroga. Mami kunyepa. Ayo mzukura. Tene. Ali. Izi kuruba. Ya unanangere. Indo nanga mo. Nido ne mabara mo mbati. Akamdara. Usuri. Magara akapusuruza kan area. Hata magona. Kana kiyeti cheuya. Vanodzidza. Vakaruona mkomo wangu. Manje wachatuona saka tanga. Sata. Wati boa to. Naona tunaenda kupita tena tuna pesa ya uye. Aha. Aba nastagona. Yes. Ayo andi ita nega mnangira kanda waita sana. Nasi barua. Kamnangira kwa zeta kamjara gae. Chamari. But osha ajimuli bata uruga. Nenda unangeke. Aiwa nastagona. Aiwa. Nasi unaona chimoto. Andi tikere tunotoka na. Andi just. Namuona sasa chimoto. Mvura mzuri. Vozitiro wetu. Ayo mzukuru. Turopa. Ningenda kwa. Ainda zoro wakampabu kanisana. Zoro mpabu kumsana uiziwa. Gugu ya kakuru yega.
Ya. Aiwa. Bokanjata. Ah, kuroweyo ayo. Ya. Dzokera kumamira. Ukarova zvisi. Asi ngatokuratira. Aina ro. Ira meduka. Apa mzukuru vositro weti. Aiseti. Ichi. Dikita. Mzukuru wangu vodikitira kumashure nayo. Sukura mnona manyoro taita. Asingati zvimba mzukuru. Ineta hasha. Boronino. Ai. Agogo kana vari kuroyo daika. Diwa. Ni kurwadziwa. Ndakanotiona miraone. Nuzwa kutaura ke. Ndakutaura kutaura. Zedu atmire. Asa kurumatanga futhi Romano mbona. Chifuthi. Ndero mzoro mzukuru. Zuru nambo. Bauronichitizira apa. Manje ndisima director irikino izi. Mapana kumene sina futhi. Mutamuzanga. Mira. Ini kuda kamfura boy. Ako. Oi. Oi ndakaroshi mwana mira. Wewe diswari zwa vile. Obereke tomato. Tavagona. Nasano muibva mutangwe mumu. Nasi towapedzera. Nasi. Ausati wati. Wena kumu. Madhara tete nasi tuna. Munhu rova. Iwe ndikukubona. Ipapo manje. Hawo kutoka ngwara tesangana chite nesira uzi. Atobanga chete. Okutanga chimurenga mira uzi. Enda short. Ndakwara. Kolanga ndachibhora kuti. Ina munhu ndakugara nene wani. Wanira ro. Apa ndapa watu. Mairi sekuru takwe. Ndikunda zvedu ari mumusoro ka. Sekuru. Iza fyada. Iza fyada sekuru. Sekuru azinombuze. Ngatiyana nazvo kudi nawani. Sekuru abatisa tene tene. Abati tumbuzenja nani mukopa ichi. Unozobira ndokura yake. Sekuru ndimani. Ndongoti pasisa mungu. Unaise kuti mwe kuti vanoona kuti aiwa ndiwo kokokeka mukadzi kenyu kwekendo ndikeka kaina mbokatira siyo kekaya zashoka aiko ndikuturuwa chiri muzona apo dzeta karoka kuma amurero kakata kaita kumboko apo panyangara amushonge inde mushonga kuzi matombo angangona awo. To be continued, episode 8.